Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mauya Pokama. As Guru and Kanyani didn't win away. Was Guru Nawenu, I never met Saganaka. Kanyanus and Unconda, we by the Amiga. Nawenu, Pamira, Wondo, Yakaipa. Unconda didn't win. Inova wondo islam bomira zvakanaka zvikare. Mukuchoka ndikuyangana mukonde yekuipo. Kwa muri kubva kwese ndirikuona kunongo ne hondo yakaipa chete. Chikwere chimwachiita kusvika kumbano. Nanhasi unokuya kwamaita kusvika pano. Ndayangana mukonde kurondo zani basi. Ndaona paita hondo chete riri kukuteverai. Paimika nkani yautenda mukati mamuyi. Pamira nawe ya urwere mkatume musha. Mashu utenda ugenda nina njira ya buinu. Asi urwere uo, hausu kufamba ni kwa raganaka. Ugonzedwa pachifamija kwa mwepa. Urwere urku gazirwa mukama, kala urku misikizwa neve ukama. Mweka mweka. Kurewa kutizugitwa pachenyu. Anangu mabwela kari pumpano. Vamwe makambuwele niche kari pano. Mabwela pumpano ono. Vamwe mauya udara pano iye mevaro iyi. Pakati penye papa. Panotori ni vamwe varo iyi vatomboshanyira sekuru nechekare. Atenda alipo pamwepo. Varwere varipo zvekare ipapa pamuri apa. Kwanza sevo. Zvakatara kubatsirwe sekuru. Maka maka vepo. Kunyanya iye wewe. Unitenda vepo. Urubo rwere. Pazvinhu zvakaipa zvipa kupuma. Pane zvinhu zvakaipa zviri kurarama. Chokwadi sekuru. Zvinokurova zvakaipisa. Chokwadi sekuru. Tembo dzinango dzvaka dzobwera dzakumhenya muchiita kusisitiri wega. Dzimwe dzenguva kana zvisinge mhepo idzo dzakuya kuzokurova unosvika panguva yekudziona wega iyewe usati warohwa. Chokwadi sekuru. Zvinapera mukanwa sekuru chingodona zvino. Elizabeth Banoko. Anonzi Elizabeth chicha kweyo. Nifunga ndiwe ukama kumu baba wanga kwanza kuwazi. Ndakwa mwana kwa kafaku. Ndiani? Madzimai wangu ini. Iwebo? Mudzimai wako yewe? Ndianonzi Elizabeth. Ndianonzi Elizabeth? Nakuboni. Ari kupi? Arumba. Mamusirani. Ko wamusiri. Apa ndakauya kuzoona mwana uyu kwao. Akandideedza kuti uyai baba timbofamba. Vanangobudawo ndichiuya. Iwepo pada kutemera mwana, wachemeredwa namwana, wabwera tangwani udayo nyemura matata kuresa pamwe. Iyewe mwana akudana kuti uya kuno. Akugwara. Achirwara iwewe wakunyamura matata kubereza pamwe iyewe wakuya wakabva takura matata ushunya pidza mukati memusha nokuda kwei aiwa ndanda aunza kudara zvakuipa zvomukuchiita izvi aiwa izvi zvakaipa zvauri kuita muzvikuru ndakatozozoona ndakuno kuti apa ndatadza mawa saka ndobva ndazochiya maindita sei gaidi kumisa iwepo iye wewe Namaji ni umbaro. Namai ve uyo umberega. Ndimi mburuza mwana. Ndimi muripokuro ya mwana uyu. Ndimi murutambudza mwana uyu. Saka tauya kuti mutibatsire kakuti zvinhu. Zviduruke zvinhu izvozvo. U
kutipogana one tendulatu kuti wipo ndipo urukupogana kana kuti kwete pana utaurwa iyi ukutodaira kuti urukupomerwa here ha kwete tangwanani mundwaisa saka sei muchipa matambudziko pa mwana uyu ha tisuzoti zviyo zvinenge zvichaita kumana iko munondo mzawani ndezvani izvi ha ina handira aona ulimevo eh Sala zvuku vakupi zvikurova uyo. Akati akutofungidzira kuti pamwe zvataibata zvezvi hazvina kuzorodzwa zvakanaka. Ndoza kuti mutsira musha kuti urege kuita. Zvakapata zvibona. Zvaibata zvipi. Ndaiwa taimborwa. Tichita zvitumwa muno. Eh saka zvitumwa izvo ndakangoshira sawo kuita sei kuti akuenda kumapostori. Ona saka akati uya kuti vatsirwe. Duma erwaishandisa vatora kupi? Kudaundira uko. Kudaundira kwakuna wamai iko waita zvekurapa. Saka ndiwo wandakanotora iko. Iwe mzukuru. Iwe muzukuru. Namboni ukana kuti vatora vabva. Usapokane zvenhando iwe uchiziva nacho zvakaita. Iwe ndogibeti. Anzi ndogibeti ndiani? Ndiwepo. Ndiwe. Ukana ndiwepo ndikuronza wewe. Uri kuramba kuti ndiwe kuroya mwana uyu. Gilbert. Amwe izvozvo ndizvo zviri kuenda kuno munhu. Haina asati ndakubvuvhutirwa kuti ndi muke ndichinoroya. Saka ndakufungira kuti pamwe zvinhu izvozvo ndizvo zvandinofungira kuti pamwe. Ndozvaita sei? Uchida kumukira kuti ndakudzira. Uri kuita zvokufungira here kana uri kuiziva kuti ubva pauri pamwana uyu. Asiuti sekuru kurwara kuti mwana mudapita kana nyabezi kurwara kwata mwana uyu makambofamba here kunanga kana kuva profeta kutanga ndiko kutanga ndipanapi ndakupata sekuru vari kuti ndakubata pamozi namai acho uyu pamwe chete namai veuyu iwe ndakupata uyu iyewo zvekare wabatwa iwe sekuru vati ndakubata wapanzwa ndikupanzwa Kana ndakufatira idziyo. Nau yobatirwa uri kuiziva. Handise kuiziva sevo. Yakurodza mwana. Inau yokuroiwa kwa mwana uyu. Kurodza kwa kuchita mwana ndi kana ndakufatira. Kuroya kwa muri kuita mwana uyu ndiyo nau yobatirwawo newe zvekare. Kufi sekuru, so muna ndisikuzviziva ndi ndekuserese ku. Uroi muzukuru uri kuita zvekuziva iyewe wapanzwa. Kufi kuchita kudziva. Uroi kuziva. Mwenzeni mumurodza mwana. Iyewe na Gilbert mesemi muripo pamata muzuku emwana uyu. Nama muri kunyeperwa tibvisirei sekuru iyo ntsikana nama muskara muri kunyeperwa here kana zvaona kwana sekuru izvozvo ndiro kuti zvicheke mwana apore sekuru nuradzi nama handizvo mbvunzo uri kuti muri kunyeperwa here tikana kufamba tichiende kwati kuenda kwete hakusukunyeperwa sekuru kino bedo kunyeperwa aiwa tisukunyeperwa ndizvozvo Hausu nyeperwa? Zvicho kwari ndimi muri panyaya yakai? Ndizvo zvitiri kuroya shuwa. Saraida kuti bvisira zvinhu izvo. Bvisira zvinhu. Chinzwa iva zvikuru. Kana yano mutoma mukana. Taire mukana. Na wenyu mambotanga muchiramba, modavira, moramba. Chokwari chacho ndechipi? Chokuti muri kudavira here? Uyu murodza one. Sekuru vakuti okay, ngatichifambai tisvike pachokwari chedu chokuti iyemi. Nao ya mungu pipura ndi uti shokani mwana uwe ndi mwere mungu tambo za katamusi. Kone. Ndiyo saone kwa nashe tisu so. Kwete saone kwa iye mine mwe yenyu ndi mwere shokani tuwane kufamba kwa hindi wacho. Nukuti tika famba iye mwesika kuzikane kati mwche zita amusi. Tengi chenda kupa tina kwa tukenda. Tino famba cha mwono ziva. Shokani ndi mwere mungu tambo za mwana uwe tuwane kufamba tete.
Muskara? Ndizo zvo seku. Mukomana? Ndizo zvo seku. Ndimi? Ndizo. Apa ukarudzi? Zvinoko ukaramba wakanyarara? Kupindura kunganetsa? Kunganetsa zvinoonika izvi. Unazvitenga kuonekwa? Iwe wakatora kupi? Inini kudhaundira uko. Kudhaundira? Kutofungidzira ihe. Aiwa kufungira ihe, kana zvindiko wakatora mushonga? Ndiko ndakatora mushonga ikoko. Eh, awuzo ndikufungira. Ndira weraki newe zvipambira. Mamukana ndiya kurodza uyo. Sazvo mishonga iyoyo ndo yakuroya mwana uyo handizvo. Ndizvo. Mishonga yacho ndo ikuroya. Pese pakudzidziwa one. Saka pesa apa gara kwese kwachiita una uyo wangochizive. Ndiri kuchechi manje, uchechi kwedu kudaiti pamwe zvo yaita sei. Zvakapera. Saka zvino kuti zviri kutobereka hoje manje yakaita. Unotaurisa? Eh. Nzeve imwe handinzwe. Oba. Eh. Wasataurisa handizonzwa. Wakumbuka dzibone. Saka wafunga zvipi nendawo yako iyi? Ii, tangotika tuye zvibviswa izvo zvimwe nezvisipo zvacho izvi. Isu hatione, saka zvinhu izvozvo zvikabviswa. Anenge adzokerawo ikoko kuhaiwa ndeyake. Iwepo mbaona nini chene chakuri wa iwewe sekuru wari kubvunza kuti kwata auone chii chausingaone chakutaura kuti haandione izvo zvinhu zvataishandisa zvacho takangozvirasa zvisina tsarukano seti vamwe vanomboti unononozvidzorera kwavazvitora manje apa takangotiono chipositori chikorasirira chete saaaoka shua saka iko zvinhu zvipauinazvo mukati memusha apa wakarasei izvo zvirimo mukati memusha wako unabzo asi wati wakarasa eh. Asi sekuru vari kuti aiwa mukati memusha nhau irimo ndo mazviri izvozvo saka wakarasa here handina kana zvakadaro handina ndikutofungira kuti ha zvakatoparara singazivi kuti zvaakutotiuraya futi zvinofunika kuchosedwa kuti mari zvoda kubviswa zvipere zvinofamba negwara kwano zvinofambe zvakanaka imwe mudematana waukama hwenyu hwakamira sei apa ava ndisekuru hanzvadzi mwana hanzvadzi amai vakabereka ini nawo uyu munina wangu ava ndibaba musara pavana kurati nyakukubarai chai yakadii vakaenda baba varipo ndivava ndo nhasi vakupinda mudanga vachisunga zvomudanga kureva kwakuchiita mungudzibvamboone kutaura kwaari kuita muri kukunzwawo here vakomana kuita uyu akutaira one ari kuramba kana kuti ari kupopora arikudaira kuti wakatora zvishuwa mushonga wemangoromera kati paaramba ndipo kuti havasi kuziva kuti zvazvinhu ari kuti pamwe zvinhu zvakaita sei saka tikukumbirawo sekuru kuti vanotibatsirawo sei dambudziko ripere naiwo muzukuru hausi kuziva kuti mushonga wakatora ndoo nhasi une dambudziko here aiwa ndizvozvo uri kuzviziva iyo musikana mwana aida kuchiani kwaiwo musikana mwana uyu akatadzei pauri ndikayangana kwakungumui kwakuchoka ada kukonzera mbuu sikana ndichitarisa kumba kwauri kubva aiwa akakuvakirawo zvakanaka konzera banga akakubatsira akakuvakira etakshop ndizvozvo sekuru akandivakira sekuru zvakaipa here hazvina kuipa handida zvandiri kuramba somo ndinobata mishonga yechikadzi raki ndofunga iyoyo ndandikufungira kuti ndiyakapanduka saka handina chandiri kuramba ndiri kubvuma sekuru handina chandiri kuramba sekuru batsirei mumhuri yoyi ekandikukonzereni iwepo kuchida kuikaupa tsogoro zvakanaka isekuru vataiwa regai tikubatsirei asi nhau ipo chete ndeyekuti neiwo zvekare uri kuita zvokutungamidzwa wapamberi wapanzwa munhu ari kukutungamidza pamberi
ndiye uyu murume wako uyu kwete zvakutaura izvo kuti ndezvemangoromera chokwadi ndicho ngachitaurike zvinopa kuti vanhu vabatsirike ari kutambudzika kutambudzika kudii kupere idambudziko ratobatsirwa saka wati uda kubatsirwa uda kubatsirwa papi ipapa kunoti zvinhu zvacho izvi pazvinhu zvako zviyezvi kuti zvibve asi iwe pache zvakuzvitenda kuti ndozvikupatisiwa mwana adambudziko zvakanakai muzukuru waikumana nkani zvikanzi nasekuru aivawo nawo wasanganawo nayo ndizvozvandakuona zvakurirana nantu vai maviri matatu ndivipo kana une kutaurawo pane vanhu ava angave mashoko maviri kana matatu aiwa wakatambanuka pinda pavari aiwa ndinotenda sekuru ndoda kunzwisisa kuti mairarama nekurwa here kana kuti mishonga yemakaitora muchiitorere yekurwa ii ndakaitora ndichiri mudiki ndaibhunetswa nevakomana vadiki saka ndikati vaitouya mumba chaimo chaimoa saka ndakabva ndati oraiti ikaendeende kuambuya vayavo saka ndobva ndagadzirwa neverake ndizozikwanadzoka ndiozvi mashandisiro andaiita iyayo kuti aiwa ndaitorwanawo zvishuwa zvokurova cho chete chete izvozvi saka kubva pamakatora mishonga iyi hamuna matambudziko amaisangana nawo here usati watanga kurwarisa mwana apa pairira kura iri mamwoyo kungotiwo vana kudzingwa mudzimba kusaroorwa mari kuita sei kushayika saka iro ndo hombe iroro manje ranga rava kuti netsa iroro manje saka apa patazonzwa mukomana uyu kuti kuna sekuru abva ndangosimbirirawo kuti ari gaendeende ikoko sokuti kwedu kuchipostori uko hazibude manje ndozvamaonawo kusika kwataitawo muchitsanangura sekuru muri kutaura matambudziko akawanda kusaroorwa kwevana nemamwe matambudziko akasiyana siyana konei makanga musingafambe panguva yamakatanga kuona matambudziko iwayo kuti a vana vangu inini vanenge vasiri kuroorwa kana kuti mushonga wandakabata uri kurwarisa mhuri yangu nei musina kuda kutora chidanho chekuti mhuri yenyu ibatsirike panguva iyoyo mwana asati atanga kurwara apo kubva ndabutirwa kana kuzombozvifunga zvisizvo kwamakautora uku mbuya ava vaita vaishanda sei vakakupai mishonga iyi vakakutsanangurira here futi kuti ndo zvauchazoita vakandipa mhiko yekuti anzi usabude usiku taurawo vasununguka uchitaurisa muzukuru unorowa ukafamba nazvo nemishonga yawo usiku unoda masikati saka ndokubva ndiyo mhiko yavakanditaurira iyoyo kubva tangodzokerawo kubva takuzosvika nawo mushonga wacho kumba tadokerwawo munzira kubva tabvutirwa nezvipoko manje kubva tazongoenda kumba kubva tazomuka kuseni kudzokera ikoko ndokubva tazopuwa kubva taakuita sei ndakutamba nawo iwo mati mhiko manga makanzi musabude nawo panze ndoda kuti munyatsojekesa muri kuti makatorerwa nezvipoko zvakafamba sei apo mhiko yacho iyo yokuti musafambe nazvo usiku makapfeka zvinhu izvi maiupfeka sei mushonga aiwa apa changa chiri chibhande so changa chine nhengo mukato changa chine chine rastic so taingoti mukati munhu wemamure kamudzi kacho saka taingochiti koshonorei kana vakugeza kana vakuita sei ndizvozvo asi kana vafunga nhau dzacho izvozvo uchitorwa pakupfekedzera saka ndozvataiita izvozvo izvo saka takazoitiwo kuchipostori manje kuti takunamata ikaendeende ndopa zvakazongo takamirirawo ipapo muchipostori mani makore mangani umo kunenge ukoko ndakaita 18 ukoko uku kwandazoenda manje ukoku ndaane 20
Saka pese tichiverengedza makore amuri kutaura aya anokwanina kuita 38 ndizvozvo. Havana here kumbobvira vakupaitsana ngudzo yekuti mune mishonga yamakabata inova yaadambudziko murimeni? Havana. Kutori kutotanga kuudzwa kunzi mishonga yamakabata? Ee. Sekuru vachitsanangura ndanzwa kuti hanzi imimi munoziva zviri kuitika ende munotungamidza gogo avava. Ichokwadi. Zvingaite seutika icho chiri kumberi chacho ichocho singavatungamidza asi inini kuti nditini ini ndinazvo zvokuti ndivatungamidze ndisati hazvipo kwandiri izvozvo izvo. Saka ndati ini ndauya kunokuzobvenekerwa chi nhau yacho iri kuitika yacho iyi tizoti ndezvipi izvizvi kuti valira vanhu ivava kuti daro ivavo kutifambisa tisingazivi. Chipoko chida kutengera mwada wakaunituma. Chipoko chakutorera dumwa nenzira ipi? Kufamba usiku. Wakasangana nazvo? Saka zvakauya zvakauya. Taura mutorero wachaita chipoko chichitora mushonga iyoyo. Aiwa isina kutora zvakauya zvakawanda uyo soitakabvunzwa kwamachidaro. Nasekuru zvakauya zvakawanda uyo. Mai ndikati waona matadukirwa. Vanazobvisa payapo vanatora dombo tese tiri two. Vatavhara payapo vanatozotora mangwana. Ndobva tamhanya nemabhasikoro kuenda bvazvatizii. Ndobva tazodzoka kuseni kusvika toona hapana. Tikati uzii futi. Hande kwambuya wayava ndobva tananga kuenda kwambuya wayava. Ndobva vazotipa zvimwe. Vatazodzoka manje amasikaya kwaaumarevenireveni tadzokera kumba kuchiri kuchena. Sekuru. Ndiri kunzwa muchiti pamakatorerwa mishonga iyi makadzokera mukanotora imwe. Vanhu vamaiti vaikukanganisai vakaita kuti muzonotora mishonga iyi vakanga vachirunetsana nemi here kana kuti imimi ndima mautonakidzwa nekugara mune mishonga yekurova? Ndizvozvo ndavandandaapanavandanga kumira nemi. Saka kuzotorewa kuti kwamunobva uko maitova nembiri yekurova? Uku haka ndiye ndichiri mudiki hei ndaapo. Mbuya ndanzwa muchipupura kuti munomuka. Makatanga kuzviziva sei kuti imimi munomuka? Inini handina kuzviziva asi ndaifamba mumaprofiti ndichidirakufamba mumaprofiti semunhu ana kunamata. Ndipandaitaura nichinzi mamai munomuka munoshandiswa kusvika pari nhasi ndakapada pabati ndakazvibata kaini nhasi kwechitiri kusvika sekuru avazotsanangura. Tichiti kwari kundimutsa wacho ndiani ndakasingazivi. Saka sekuru avandijekesera nhasi kuti ndizive kuti ndipababa. Ndaingoti ndakaroorwawo ndiri mudzinza ndokuziva kwangu. Asi mishonga yechikadzi taibatawo rupisa miri yekutemera kuti ndigariwo zvakanaka mukati meimba yangu ndozvandoziva. Mama, patsanangudzo dzamaipiwa pamaibata pamaifamba vaiti zviri kufamba sei kuti muzomuka? Ndaingoziva chete kuti ndikushandiswa asi kuti ndichiziva kuti munhu aindishandisa ndakasingazivi asi ndaifamba ndichizvibata pacho zvangu. Saka pamaipiwa tsanangudzo idzi vakanga vasina here zambuko? Ndaipiwa zambuko asi zambuko rasenaasingaroo ndaingoona ndichingoenda mumaprofi ndichibata zvibodzi nezvibodzi kusvika tasvika pano pana sekuru. Ndokuziva kwangu. Mukoma, ndoda kunzwisisa kuti kurwara kwamaiita chii chainyatsoitika panyama iyi? Nguva ndainge ndakagara so ndaingorekana ndaita kuti ndabiwa nehope kune ngurutodonha kwandiye ndaita iko ndozongopatika ndakatounganana nevanhu kana kuti ndakakwira mukombi so serimwe zuva pane tumanzi ndichoenda kuHarare ndandiri mumota ndakurira ndaita kunge ndabiwa nekombi ratodonha mumota imomo sokuti ndatozosungwa nepurisi ndine munin'ina wangu zvitonzi mukukibhineta munhu uye akazotsanangudza kuti anowa anodonha anodai anodai zvakanzi aiwa mukibhineta munhu but vakazogutsikana ndakazo ndabepura paairtime time ndikorashuwa zvito vanokomona ndozvikuitika pane munhu nerimwe zuva ndakarara futi kuma5 kwada kuchena ndangobiwa nehope so ndandazuruma ririmi rakazvimba zvokuti ndotonechivanga ndotonechinengirini murimo vrazvimba
rimirero ndakazonotenga mushongo $16 ndakatoswera chitadza kumwa mvura itotanga ndikumwa tea so mvura yekumwa chete peki 2 saka ndakazenda maprofita katikaenda zvanzano makana akudai muisei mugoti mukano asazvirumerere samukadzwa ngo pakana zvatanga futi kuma 5 kada kuchena futi zvakaita dzinge 2-3 days zvakatedza nezvida chikoni santanyatsopora patikabva ndadzokeredza ndada zviruma futi Juda nema profesor dza shungu dzati vada kuti udimbure ririmi ririmi haruzosonika kana uchipatana ndokunobva pano papira chi upenyu wako saka pakatira ndondisa mugoti wemukama ndakabva ndatodona mazino tiriya wana vrasara rakarembera ndakatozotsvaga mari ndakaenda ku parosa ndakazonodzura ngarasarari ndopandaona kuti zvanyanya maprofita acho hazvambukochari hanusikuri wana Rega ndiende kwa sekuru nyakatana ndiono ndokwanisa kubatsirwa ndopandaona kuti hashuwa sekuru vane zambuko zveshuwa ndagutsikana zveshuwa vachipupura vana baba zvavaiita kwandiri naamai saka dambudziko rara nenguva yakareba se hai dambudziko rara nenguva mbo ndakatanga guru rakapera saka ndakati mwedzi uno ndakambodona kumboita 2 months kana 3 months ndombovhara idzozvo kuzodona futi kuzotuma kuti kuzodai saka izvozvimanje zvazvakuti ndakazviita zvokona jamba 1 day kana 2 days zvechi 3 futi zvazvaku zvakuti paduze paduze mai ndakutona chirwere chakutokura ichi ndokuya kwandikaita kuna sekuru ndibatsirwe na sekuru kuno kukuma apostori uku vaitaurere kuti ndiani ari kukonzeresa dambudziko apostori vaingoti ndiwe hukama haasimba nekunamata ndiwe hukama simba nekunamata zvinopera haasi yahwawa kusvika usiya hwavo kwe6 months uchinyatsosimba nokunamata usatembe kunamatirwa but zvinamatire wewe kusimba nokunamata umira uri pamunamata but ndakanyatsoona kuti ei zvinhu zvacho izvozvo mazino handisisina mukana wamanje saka arega ndiende kwasekuru nyakatayane kun'anga chaiyo kuti kana pane muri weshu ari kunzwa hukama kana pane hukama anoonekwa ndiganisedze baba amai varipo ndokuya kwakaita baba ndo kuti tizosvika tionana nasekuru kusvika taakubatsirwa kudai saka ndionaiko zvino makagerwa kunge mupostori manga makutoenda kupostori panguva yamamapiwa 6 months nichienda uchechi zvokuzogera ndekuno kwasekuru kwandikatobatsirwa asi kunamata ndandagara hangu ndava kutonamata zvokuti ndangozokata kuenda kuchechi ndandangouya kunoko kuti ndibatsirwa bcause ndanyatsoona kuti kuchechi kwachoka hakuna zambuko chairo zvikuita wese saka kuno kutozobatsira yamushonga yasekuru yandakutorapa yandakutopiwa saka sekuru makavanzwa sei kuti kuna sekuru nyangatayani vanogona kupedza dambudziko rei sekuru nyangatayani ndakatanga kuona mafoni vachibatsira vamwana vaaibatsira ndibva ndazotsvaga kuti vanowanika pai vanogara vanda padhuze dhuze pafosa ndokuya kwandakaita ndaasekuru nyakatayani ende shuwa ndakanyatsoona mumafoni mavhidhiyo kuti vari kuyambo ndaitombofunga kuti kunyepa ndizve chokwadi but kuya kwandikaita kunoko ndakanyatsoona kuti sekuru vanobatsira zveshuwa ichokwadi dambudziko raganuka ende vaikonzeresa dambudziko racho vaitaura kumaprofita vabereki vangu ende vakupupura zveshuwa kuti ichokwadi baba ndiroda kuuya kwamuri nhasi uno muri kupupura imimi kuti mune mishonga yamaibata mazvipira here kuti musunungure mhuri yenyu amen ndakundazvipira zvekuti sunungure mhuri yangu aiwa tinotiendasenosino masango muirimo ndikutambudzika saizvozvo aiwa tinotienda sekuru Vazukuru. Vazukuru. Nkani yangu. Imani na kutaira basa hii. Na uyenyo haipere nukungo davira cheti. Imani na kuchosedo tunu tuwa kipa tuwe tumbro za natu. Inopera ndoku nge pabiswa urombwa wa mwina o wa mnoro ya na wacho. Fona mukanyamure mweka mukatenge ufiti wano mugweresi kumpanuti chose ndiri kuda kuti muende munotakura moga mutakure uroyi wenyu mwena upano tibvise
Mucheza na Natasha pasanzwe kubereza. Munotaura nevakomana vanokupai zuva rokuti muye neuroi wacho. Tichose dzimare. Tochibvisa zvipere. Tichose dzimare mwepo mufunika kunziva kumwe. Tabvisa zvapera. Iyemi nyama dzenyu dzofanira kuti dzigadzirwe zvekare. Kuchitira mawa napati tibwire. Kuitira kuti mangwana zvisazodzorodza. Ndokwani ndokwani. Vatsirira ndo. Yebo akana ndotenda umwe wakugwawo. Yewe kana uri urwere iwo udonawo. Yewe. Ima kuja nkuba. Imbomera mudya huku. Rundoza ntsiku zaledo. Kutevedza mazuva anenge ataurwa. Uyine umama mamera. Ombomera kudya zvine chimera. Atetsi kudzidza dance. Kusvika mazuva akwana. Unzabwera dzakonzeredwa pomwe pombano. Unozodzoka kuzobatsirwa zvekare pano. Uyine ulimbirira. Kana uchinge wapora. Wopora zvachose. Ndikubanzwa seku. Kutsogora kwanzamba pomwe. Kumberi kwatiri kuenda uku. Aja nukwaya anzago. Ari pakati mbikusha nisamisho honga, aja zidona zikari. Nukuna mtapi nataka ya kumusuru kwacha. Kana achinga adona, siguru vati ndukuda timo zutura daga ya kumusuru kwake, akana na pasi ziri, panenga adona pae pae. Mutura daga ya kumusuru. Ndiye mataka nizakonza nayo pa kumusuzula aje mamera, aje kuku. Ndilo daga, richazo shandiskwa paku gazi kwa kwake, kutazo ujika zinyo zinechimera, kana kujika huku. Mimisa nkuku na mbole za janga ya zaye tamwe nkukulini. Kana uchinge wabiso uja huku, usasa ujika mazai. Kutu wakuta haya mazai haisi huku. Mazai ndio huku yacho. Atezi siku zimwezo zifanisi. Kushika mazua ataurwa akwana. Ulimbika kwa mtu urundosa mamkara ujabachi. Kusimba kwe munu kuteweza mshonga kujika kwake iye. Kana usinga tebeze zvataura usinga jimushonga wacho. Zvichireva kuti kupora kwakurudi kunonetsa. Rondozano kuja zvakadeva. Tebedzai kuja zvavataura sekuru. Mumisa kudya zvataura zvekare. Zvavati izvi musadya. Musadya. Kusvika chikamu chicho chadi chadarika. Varodzeka sekuru. Sakanaka. Kana vaisha mpasana tsiku. Yakuchosewa tunzvanzvangu. Vakomana vachakupai zuva rokubviswa kwaurombwa wenyu wamurukuroya nawo. Zviri kubatika? Izvozve. Zvakanaka. Shabwe. Zvakanakai. Ndaida kufunza wone. Mati mukomana anogona kuzodona kavani pini motora takara kumusoro kwacho handiti. Ku agadona muri mumba sezvo kaita muri musezvo apedzisira kuita kuti agadonera munhu. Ndinga mutsvetsva zvaisira. Unotora mutsvairo wotsvaira tsvaira kwakaisa musoro iko kututa kapachete ututu. Ah, pachete. Vakaramuka. Nosiri mukambo andina kuita mutunzi uya nanyika tangu mfuna muyanga mutapa kumutunzi uda marira mutunzi uso. Ungava usiku munoisa light. Kuitira kuti muone panopesa panogumira mumvuri wemusoro wake pane akarara pasi pepe ndipo munotora papo ipapo ntusunze zvokubatika ukana kwa pamveda zvino ngepanika zviruma rima apa andakara ndipamveda kuma 5 nsiku dzimwe dzambere vadzigona kwanza mazuva kutaura nezvawaya uri pakati pekushandisa mishonga unorara pasi kwete kurara pamveda. Tangu unzagwa kapozi. Nukutu uchazudona kamwe chete. Wako wakamwe kwa antu wakalefera kutapa unzagia nini nkuku. Ukazudona ipapo kamwe chete kakutarwa ikako. Vanu vaka kundika kutura daga rikudiwa. Zichileva kuti. Zichama zupenyo wako uwese kusika wafa usika jishini. Huku. Nataka mendi yangu tuzoro uzoro. Daga iloro ndoro nukusunungura ndiyo mbigwe kusunungura na yutu zogere kuhuku kwe kwe kwe. Pane kutaura here? Pangawe nukume kutaura? Nimi nandu yungu yungu yungu. Imosha muzukuru kuhuya ni chingiri ngiri chichirira mpwe mudare muno. Sorry.
Musi, ubi suami ji, besum, seakan-akan.